ini ndauyawo pano ndine kanyaya kangu. Ini ndiri last born in the family of 4 and all my siblings vari kunze kwenyika. Saka ndini ndega mukomana. Ndakaroora manje manje. So zvandakaroora amai vangu vanogara kumusha. Baba vakashayika. Kubva zvandaroora, amai vakabva vati, pinda unogara mubedroom mangu ubvise zvese zvirimo, wozviisa mune imwe rumu. Vakati ini handichauya kuzogara kuHarare, handina kuita nharo, ndakaita zvandakaudzwa. Then sekuru hanzvadzi yaamai vakauya kumba kuzondiona, vakasiya vataura kuti isu pachivanhu chedu sevanhu vekwamutoko haufaniri kugara imba yairarira amai vako. Even zvikanzi vafa, imba iyoyo ndeyavo. Uye zvinogona kuzokunetsa, zvikanzi amai vako vafa, hauzogone kuiripa nyaya iyoyo. Saka ini mubvunzo wangu ndewekuti, ichokwadi here chivanhu chiri kutaurwa ichi? Vamwe vangu havana pressure nekuti ndigare hangu mubedroom mamai vangu, because ndiri kutoitawo mamwe madevelopments inside and out pamba ipapo. Ndibatsirewo hama dzangu nemafungiro enyu nemaonere enyu panyaya iyi. Thanks kune vachabatsira.